yangu yakamira ndakahwari wane murume muna October last year 2024 ahwara wakangoda kuti ndine musoro ati ndine musoro usiku akabva ndimusa pakati peusiku haachatogoni kuvhura madziso tsingadzi dzirikuita zati munhu atodii atobhuloka saka musha mandakarohwa ndinoenda chechibve chimwe ndakangozvifunga ndabva ndamutsawana ndikati baba ruki ndekuvhara foni yangu yanga isina airtime ndobva ndatora foni yawo babva ndabuda ndakasatoda kuenda kutsenga kaumba ndiri ndinongogara nevanhu mbuya wadi saka zvada ndakabva ndangoenda pandakaenda pasaidi ndobva ndasvika ndafonera kuna baba munini watinonamata nawo ndikati mukomani rukini uri kuvhara hazviri kuzwisisika kuti chii chiri kuitika ndopakabva auya pamanini uya dzadza yakumahwani ipo kumuka kwandakangoita ndakangomuka ndaputsa moto mukotoisa mvura pamoto sevanhu vanoziva nezvemweya ndakangoziva kuti mvura ichadiwa saka kaonini anongonoka kabva atouya vasvika kwautodii tobva tamutakura kubvisa kubedroom anga sachadiyofamba kana kudii tatakura taisa mudhaini tamisa mudhaini vakabva angotanga kudii kutobatsirwa ipapo akatsiwa zviro hazvi kunamata ingati munachitora mangwana chii matseni pachena nhasi kwechiona kuramba kwake kubva ipapapo ndopakabva akutotanga kutosimuka kuti akuenda kumba kwatodii akutorara kunze kwato akangokontinya kutora munamata yangu kwatodii kwakumumba chingoshanya then tingodaro mune nyaya dzaingotaurika dzemaringe nemusha magarire mamire zvakangoita pamusha pachepa mungone nyaya dzaingobuda asi sekuti iwe unongoangorora kuti uzvipasise kana kuzvitaura kuti inini panapa kana kuti zvandosangana nazvo zvakadai zvanga zvisingabviri waingokorera uchingoti pamwe zvichava kana kuti vanhu vachadiniwo vachanyara tangoti October iyeye murume wangu achindoita right mbichana November tete akabva ashaika sekondizori mumba mandakaroa ndobva taenda Harare ndobva asvika tete kwatodii kwakuipa kwakudzoka kuchechi kwatinongoita dara rinodini harina kupera December 24 December wakangotanga kuti tikadika chikafu wototanga kutodini kurutsa achana tobva tangoenda bani nanga uyo South Africa mukoma chini zvemunhu ngamurudzikira kudai akati munini handipana chandinoziva ndikati asishuva bvunzai because zvese zviri pani zviripo ndichiyaziva kuti chii kuchipatara waingoenda kiriniki pamwe chizimasi tangoshingirira asi zviringodini zviringobuda kusvika murume wangu akazondisiya musi wapfumei asi aiuya vanhu vachiedza kubatsira vechechi vekunze vachingotipa mazano kuti munhu unoita chii zvirinani mese madaingofamba taibata baba mukuru ndiye ndakadhota murume wangu kuti mashure anga sikazviibati paakazonga achitanga kuchananguni vakachititsananguri asi nhau iri kubata neusabhuku inini baba mukuru wauya December akabvunza kuti zvamuri kufamba muri uzwei auzwa munini akarwara tatakura kuti tende nezvigunda ndikati ndirucheziva kuti murume wangu daurehwa neusabhuku ndisabhuku here wakabva makuda kunze hana mhinduro yaakandipa mei iye twafunende kufa kwakaita murume kufa kwaita ndipanga chifoni iye akatotaura kuhama kuti nini kufa kwandaita ndauraiwa ndii taiga murume zvakatonaka ndinoziva kuti pane dare ratobvaza kumashure ndipo ndakachizodaidzwa mumba kwauchitaurika kuti nyaya iri panapa onini pastor kufa kwaita uri kudaura kuti ndauraiwa ndiani ndimukoni handina komenti yondakaisa handina chandakataura panguva yechiremwe asi wakabata mwana uyu ndiyo akanga achitumwa ndibaba kuti taura tandoda kuti utaure kunani kana mukoni mwana umba yese yakaungana mwana akati inini mataifambe pese navanhu taibata baba mukoni wanadete namazukuru akaita kubvunza kuti proud zvarutaura unozvimirira here akati nini ndinozvimirira ngekuti mese mataifamba ndizvo zvaidini zvaitaura ini ndakangopindura shona yekuti nhau yairipo ngeyekuti madzibaba ava yamatundura mura asi vana ndivo vanobatwa nechii nehuzviri nhaiwa iri panapa ngeyekuti
vanhu ngavadini ngavafambe. Vanhu vakandokomana vanga vari mumba mumwe vatoichi kufamba, vakabuda semhuri vakaenda kufamba, vakadzoka nemhinduro, vakaenda kunye kwechipiri, vakaenda kufamba, vachingodzoka nemhinduro. Pechipiri pacho vakazi endai motore ivhu repafiwa muuye naro tibudise tega, havatauri mafiro adini aita. Vakangotsika-tsikwa avo vakanga varipo tete pana tete nhamba 3 nababa munini muchidzisi wakuvakomana wakanga wachitaurirwa murundo kumashure. Saka ndiyo vakachiti saka ine ndinonyarara here yakadai, isusu dai taona mari daidini tafamba. Ndikati munoda mari nekuti muti mufambe, vachiti tiane nhamba dzotapiwa dzavamurenje, saka takafungwa kuti isusu tiendewo kunani kuna murenje. Ndikati aiwa zvinesiba imi chitsvakai kuti munoabata here mari, ndinoti ndinotsvaka mari, chitsvaka upenyu hwodini hautsvaki, hona dambudziko randasangana naro nhasi. Vakabva vatsvaka shuwa nhamba dzavamurenje, vamurenje vakati dini uyai, vakauya vakati ini handinobuda, vakangosara ndiri vakauya nemhinduro, vakatoti wamurenje wataura kuti vasvike pachini pamumba, murume wangu angaigwa furenga. Saka chitatu ndokuya kwakaita chini pamurenje pamumba. Wauya pamumba ipapapo vamurenje vakatanga kubata bhande shuwa, vachobva naro nhau haindobuda futi chii nokusabhuku. Vobva vangodora ichi ndakumbokupai zvokuti musari muchishandisa kuti ndiona kuti dare rangu riri ndinoripedza sei, asi ndinoda kuti muunganise chinhu semhuri. Ndokubva waenda after 7 days ndobva wakadzoka. Mwana wanga uda uchidzokera kupi kumabasa wakangoshandirwa semhuri panguva yechiremerera. Vamwe wakagona kusununguka kuzoendai munotsvake chini mari, asi baba mukuru wakazi hauna kwaunoenda kusvika tasvika pamba pakuti nezvatoda paisepapa. Then vana vanini vakadzoka nana tete vakagadzirwa padini, baba mukuru vachibva aibvasara vagere chi7 vamurenje vakauya vakaenda kumba kwavo, vakasvika vakabata zvavakabata titori papamba pacho papapa asati adzika dhere chi7 mutone zvinhu zvaakatotorerwa iye baba mukuru wachidini. Ndakanga ndisingazivi kuti ndokwazvichadini basi ndokwazvichasvika, asi pese apa ivo vakanga vachiita vana mari. Vakasvika vakazokumbira kudare kuna murenje kuti aiwa uri kumbira kuti mutibatsiridze, komunonga mandibatsiridza wandiri kushandisa mari dzavo munonyora pasi, ndikanga ndadzokera kubasa ndokushandirai mari dzenyu ndodini ndodzosera. Inini mari ndakabudisa ndikavapa semhuri, handichaitiri kusaidzi ravo basi ndakutirawo nevana vangu kuti vanoda upenyu hwekanaka chini mangwana. Wakashandirwa shuwa mari ndikabudisa ndichitopa tete kuti tete mari yangu muriionera, vana maigura ngongaripo mari yangu murudini muriionera, mari ichingonyorwa chini pasi. Vangu vakabva ngoti kwenda kana atoreva zvakanga atoreva kumba kwake, haana kumbobvira agara azodzoka pamumba kuti asviti vanhu woye ndo zvinhu zvakamira kudai tinorongana sei nekugadzirisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka mumusha. Vakabva vangobuda pakutodini pakutoenda. Ini ndobva ndachiti kuna baba mukuru wamweni sekendi mukomana, ndikati vangu nhau vaindinoziva ngekuti mumusha kana makatwa uromo kazhinji chipambo chinonga chaiswa mumusha, asi chipambo chikanga chaiswa mumusha chinoenda kopedza nevasina chini nevasina mhosva. Madini kunga magara pasi kuti nhau igadziriswe idini ipere. Vamukuru vakatsika-tsika akati ndichona zvekuita vangodini vangonyara. Ndikati horai mari yangu yakashandiswa ina kudini anokudzokera. Kechiri tagareiko papo wamurenje akadaro kuti naye bhuku iri ndiri kuona musharukwa wakatanga nebhuku wakafa, asi hamunobvutsvaka inini nekuti hamunomufambira kuti angangekuti angamupe munhu wakafa ngenyaya yebhuku. Murume wataunganira futi nhasi panapa muri kuchema uyu tiri kuona futi wafa nenhau yechi yebhuku. Saka bhuku renyini rakadini rakasvipa ruda kutanga kutomboshandirwa nekuti ndizvo zvizvanoda kuti murongo kana kuti vamunomisikidza kuti ngesabhuku ari kudini ari kufa. Saka bhuku rinoda kuti rifambirwe rigadziriswe ngoti midzimu yadini yafuratira. Oraiti tito rinodare mumba mukuru wakabva daidza village assembly nemamwe makomiti ndobva adaura nhau yekuti musha isusu wakadini wakasvipa zvavakasvipa. Isusu village committee iri mudakusinga bhuku zvese zvinonga zvichidiwa mubhuku munonga muchingobata wakatadza kuisa inini. Ndikati inini handina chandinokwanisa nekuti murume wangu inhau yebhuku yaafika. Saka nini chandinofara ndicho kuti ndimire umwe wangu arizovatwa ngebhuku iri ndinomira ndichiti ndikudini ini handidini handipakwanisa. Komiti ndiye akabva yauya sikati ndotakusarira chini bhuku, asi komiti haina kundirasa yaingoti kana paine chimwana ikapona waingobvunza nekundoti ndini ndipamumba handisi dzabhuku ba
Asi ndinanga imwenda zvimwe pakaumba mbuya ari wachingondibvunza toita sei ndikati imimi kadai wakuru wandoripo muromo unonga muno zviri zvinonga zvichidiwa kutiwa waimboita zvinhu zvavo mukati ndasikadii ndisingakani vakandifonera toda zvakadzakadzakadzaka moti aiwa kadai mhuri ndiyo munodii vamunoshanda kuchizokuda kwemainputsa saka ndishamisa ndechekuti kumashure 2022 murume wangu asiya basa dosouth africa pakaitwa mabhutsi akaitwa aipa kudaro pakatofonwa nditori mumba zvichizi tiri kukumbirawo meseji yakabva kuna chera ichizi tiri kukumbirawo something muri kudiisa bhuku hapo asi imimi muruzi ndiri editing mbori panjepa pamera tiri kukumbirawo madetails enyu pane zvirova kuti mupiwe ndiani ndi-mp wabenzi pabarosiyavo bvatosenda chini madetails ake saka mainiputsa aingouya ari muzita rangu remurume wangu auya ari muzita remurume wangu ndakataura kuna baba varoro ndikati baba varoro hongu iwewe uri mwana asi zvauri mwana wakabata bhuku ndimbuya mutibhini nenge ari kurwara asipo asi une bhuku ndimbuya mutibhini vanhu vanga vachiuya kwarikuta nyaya dzavo vanouya paumba panapa saka zvotoita ndezvekuti kwazi nemadhimini toda kuti murini moita takubai maipitsaka pano moita toda kufambira chizona mafidhii saka vhireji rakabva rauya maproduction auya kubva vatoronga ndotobvisa mabhegi ndotorimisa munda iwowo wambui vhireji ateseto pabhiriji ndonouya kunondibatsira kurimaka akutokana makatanga siya wachadopera saka zvadaro ndipo paakuchibura nyaya yekuti inini ndiri chini ndini sabhuku maipusaya autotora akubva pandinogara kuendesa kune rimwe vhireji babangu rakapewe sende paanogara saka murindi ndipo ndakachiti inini kunoku ndiametseka onai honza yakatangwa vanhu vekabva vandirangira mushava wavo havachadi kana kuda uzwa kuti zvinhu zvake zviri kuitika kana kudini ndakanga ndine project yangu dzembudzi dzakafa pangoche dzakafa 5 vamurenge vachibva vatonibata akati mhai taona pane zviri kuita paumba kwedu pabarega ende mhanye mpeaaisekerera vachibva vakaisembuya dambudziko nderekuti ndakukurirwa musha zvakatangwa mumusha macho hazvina kupera saka ndataura nawo murenje wakachiti imini nhau waiku ndigone kubata semhuri takanga tapiwa 3 months dzekuti tiungane kubva ipapapo ndabhadhara mari yangu neyo dzose vanhu pana akazombodzoka kusvika nanhasi asi matambudziko ese akunanganani saka ndangova kuti inini semunhu uri kuchema mhani kuti nditi ndingotora umwe kuti ndiuye ndiyananise kutipedzera zviko zvinokutiunga musha saka ndakangoti aiwa ini regai ndendewo mberi ndopiwawo solution yekuti ndigonewo kudini kusunungurwa nemhuri pakare rakadini rakatanga mari yangu ichidzoswa Vamos gata. Já está o demais. Tu é o para de bagulho. Já. Para abrir já pauia. Pamso ijanga mtas. Pamso re makuru kota. Tendere la uya. Ari pun toro tinte pasiri bo ani bo andi. Right. Mamire sicha. Ndire pa aroni mkinima. Right. Mu family men ndire ko mana mkuru. Ndakere mba men bana tituongo tuzani ko tano kumbura pa ari apo. Pane muzukuru akanonga uya akadhuzwe pasha. Akanga ari kopesi pashaidi pashaidi. Anditi maona. Right. Tingati muso yechitatu ndope ndakaona samani siri kuuya yakauyawo hayo nevangu vatumwa ndichataura mazita ringatenderera vakasaina ndayangodzokera samani asingazivi kuti unosara naye uchizoya naye kudai kuno nhau iripo nekuitwa nezvekuti pekutanga ini ndanga singazivi kuti ndiri kutaurwa nekusero sei ndadaro takauya muna December wegore rapera ndope takasvika munin'ina ari kurwara vakasvika baba munini aripo nevanonhwa vechechi vango varipo saka ndobva akarara kati pamini chii chiri kunyoesa ndikazamusoro ndimusoro mutema hausi kumira pakudini kutema ndobva tatorana nababa munini vakabuda panzi kati pamunini hapana kurwara kungodarika apa munhu ngaende kuningiri kuhospitari baba munini unodhiraivha ndobva akumbira moti kumanext door kwacho aiwa kukurwara ndikuda tokuti pane pamakabata inini
zviro zvakatorwa zviri kumakwenyu mukazidzokai kuzopedzisa. Mukuona zvakaitika ndezvekuti pane mushawana maiyo wabereki uri pane done nepane pamaini ndiri mupasa ndo anogara muyadi tinenge kugara kumunda kwewabereki ava wakugara payadi saka payadi pacho ndo patinoberekwa tese iwo warugarawo zvakaita apa wakauya auya akati ngatipinde mumba toda kupinda mbamani nevabereki venyu achiite mabasa tikapinda mumba macho right kukabatwa zviro zvakabatwa hazvina kupuwa zita handitika handizivi kuti chii chakabatwa manditika hazvina kupuwa zita vaizvo right zvadaro ndo zvatazivo right zviri apa ndezvekuti tichazoenda kuti kumba kwani kwenyu handitika kuti pane chidistance kubva pamane vandakugara nekune munda wavabereki wacho vandikugara saka vakachizoti wakachizouya chimwe chinhu chiri honest ngechekuti awa mainini ava mirai pamwe ndingatenderani panenge ndinoda kutaura ndinotaura pekuti pawataura penyaya yemari handiti muri basa ndibatsirei kana ndirurasika itai kuti kana muri kufamba nenyaya yacho chimwe chinhu chakazoitika ndechekuti handibati makaenda pana mai ukabatwa zvakabatwa kubva wachienda kwenyu kwakabatwei inini handingakwanisi kuzvisanangura kuti chii handiri muri basa wakati inini baba nekuda kwekuti manga muri kurwarirwa anditika makadaidza muprofita ndozvakataura murenje anditika akadaidza muprofita saka muprofita wakamupa zvinhu zvinenge mazai mukacherera pamukuwa zvikazochinja muruzvizwa ndozvaakataura zvikazochinja handiri muri basa ndozvaakataura saka ndozvikabata izvi ininiwo kune rimwe saidi pekutanga pacho ndandiri kurwarirwa nemwana wangu achigwina handitika saka ndakatori solution yadini yauya handiri muri basa right ndochikuti mwana aite zvakanaka kechipiri ndine mukomana watouya uri munomu uri kutopemberawo nenyika kuenda handiti mirai mukomana aiyo vari kuti pane zvakanzi muzopedzese mushure meevo vanobataura mazai chichi zvikazochinja asi kunzi pane zvamanzi muzopedzese zvamusiri kuchadini kuchaita cooperate imweni ndio patiri zvakaita kuti zvavari kutaura iwo ndiwo wakavharisa handiti muri kuona ndiwanga vari kugrupu inini ndandaita senge munhu waakuzi hapana kuti wafarira kufamba padhuze nemuro yandikurudziswa ndandakusaiti kwangu ndega ava vamunini wangutora sibhonemba medu anditika ndiwo akatora nyaya yacho kubva waisa kufamily yokamudhinhima yese anditika right ikoko ini ndanda kuminority iwo wari kumajority ndokwawangu vari saka wachichitaura wari ikoko panga wane matukano iwo ndo waitituka wachibiza mhiri kwazambezi kozi muri south africa ndokwawaibidza masoko wachitaura wachituka maudhiyo wacho ese ndinawo ekuti abvekataurwa ndinhingi pamunini uyu akasvika pekuti inini inazvafeitira zvene zvomutaura zvene zvotaura nyaya mungura hazvina kuitika ndizvo handisi kuramba kuti murenje wakauya patinoda pari critical patiri kuda pari critical ndinokuti pamba penyu pazva pakauya zvakabatwa kumakabvumirana nazvo here wani two makabvumirana nazvo makabva mati what's the way forward ndizwei handizwi kuti ndingakwanisa sanangura chibonde itoraipa zviro zvakabatwa here pamba penyu vane zvawakabata zvakopera zvakabatwa zvakabatwa makuita makuita sei after zvakabatwa right zvakaitika ndezvekuti wakati zviro ndinabata izvi ndo zvanga zviri kusakisa kuti vana vari kurwara kana vadini handiti muri basa nekuda kwekuti mirai titaurira nezvakataura nekuda kwekuti makadaidza muprofita because ndakatanga kurwarirwa nemwana achitanga kugwina kana nekuchikoro ndo zvanga kudini akuiti handiti muri basa saka zvadaro tikati solution yadini yauya uyu ndakanga mubatsirisa panga pasina kuchabatsirana pasefamily handiti muri basa papa kuti wamira nezvake murume wavo uyu baba munini wacho ndakati ndiri kuSouth Africa ndikati baba munini tataura ndiyo akatesa pagrupu akati ndoda kudzwa kuti chiri kungorwarisa mwana wapa mukuru uri munhu chamusimudza kuti apa wakatobvune munhu akatomuchengetawo unogona kuzotiza saka zvadaro chii hamuzopindwa ndati imimi zviro zvabatwa pamba penyu zvabatwa makabva mati maakuita sei alright
zvakaitika isusu tanga tiri kutedza because zvinhu zviri spiritual handiti ndizvo saka isu tanga tiri kutedza zvanga zviri kutaura uyu wacho saka pakava nekupesana mazwa here pakava nekupesana because uyu baba munini wanga asipo wanga aenda kubasa panga basa ramadzimai uyu mainini wanga asitoripo handiti wangasara kumba kwawo baba ine wana wape handiti mubaswa nevamwe hanzvadzi dzangu dziri panapa saka ndo zvakaitika zvacho saka way forward tingati hapana chetakazoita pandiri murugwa chikonzero chakaita kuti pazoshayika zvekuita panga pane matukano uyu baba munini akazosvika pekuti tiini even kana kubaya nefuti ndinomubaya kubaya inini nefuti atimurupaswa saka inini ndada kutyirawo upenyu hwangu hatina pana zvatakazoronga zvatakuita ini tiri mabvuma zvinhu makazviwana zvinhu zvakabva pamapenyu takupedzisai zvavakadezi zvikurayana zvakuna munhu anombofa isu chatakatarisa kunoti problem ichese saka kupera kweproblem kuprosida neayo kusvika yasvika masvika paikupe anzi zvefuti nechii chimboisai pasaidi chimboendai kuti zvakabatwa itoto tombodhira naro kana kupiswa kuita sei nezvinoda kuitwa zviite sei zvipere because hatinoona matikutika zvakabatwa then what zvabatwa then what pamadi pamoti hatina kuzvita anything aiwa saka it is problem lenyu haina kupera problem yenyu munoamba mukori chii muinayo inoramba iripo asi vakakonzera kuti pawane kusazoramba tichienderera mberi nekunhingirika nekugadzirisa ndiwo awacho vanga wakukonzera imimi honzeni awarapa maisumukaimi namba muninora sumukai izwaizvo uya utaura kuti imimi mufanirwa zvakusei mama kutaurisa mapini ndozvakazokonzera ndisadii siaendembei kuti pedze chii nyanya are you ready nhasi notika nhasi nonyanga ipei inini kutakude ndinoda mudziko bai saka nhasi munhu amamudziya naye ndiyani imi musamurechi mamukwirana nezvaakawita kwacho inini hangu ndanga ndisikuzowirirana nazvo pamberi pacho sei ndanga ndisikuchazowirirana nazvo waiti ichitaure handitika wakatsanangura achiti ngoti mubakati kune utungamiri handitika wakatsanangura achiti pane wanga wachiklema kumashure kuti bhuku rakanga riri redu handiti murubaswa but bhuku pane here anomboklema bhuku izvo zviri zvapana saka nyepurimbuditsa ndinotaura zvataura mainini asi vataura here achizosvika because ndikutinika ndikutoshamisika because there's no one handisi bhuku racho haritoripo handisi asi moti ndikukuruyana bhuku pane here ane bhuku racho rinana hapana saka mukuruyana chii hapana kuuraya munhu hapana kuuraya munhu saka tanga tiri pangu pane redi kuti tikungatogadzirisi zvikunesa zvacho toenda kurini ndozvakutaura imi baba munenga nani maikuru muchibva munomu chipedzisai process yemwana kana asi chakakosha zita rinonzi Edison nawe rutaurwa ngatikosive panenge kubatwa bona uo mukoma uri kuzi wakabata akabata une charakabviswa kubhuku unoti muboboko saka isi tinoda kuziva kuti muboboko sedare muboboko chii hausi murongwa here
Number 1. Number 2, takaungana semhuri kudai pari kubatsirwa tese sefamily matambudziko apere, umwe akazorwa musoro zvinorevei. Number 2. Number 3, pafamily tree mukoma wakabviswa. Toda kuti wandipindure kuti Caston wakabvisirwei pafamily tree. Ari usabuka. Ndosaka ile kutanga pa ngeti kupindure. Urombo azali mbobo urombo baba. Urombo baba. Saka urombo wai. It's because that munhu ari kuenda kupa simba kotsvaga simba rekuti anokwanisa kurara nemukadzi waafunga nguva yaafunga kuti arara. Saka izvozvo izvo rakati tiri munhu wakaregereka izvozvo anokwanisa kureza iye musikana ravo musikana wazvozva muviri wake rukuru wezozva kuti ndiri kufamba kana asi munhu ari kufamba utopedzera musana wakuda woenda kutora watoto aitota sei, asi ndibambo yakagara pacheya watosenza chii akaona kuti mai akagarapo wobva atochiwa vati uyu tiri munomu takatogara tiri munomu iyo adidiyo uziya uri bhizi unozwa maivira pakuti mai achagarisiki chizani izi ati chii pambonoda basa rani kuzopedzera maiona maivamuda nyakata ndo chii ichocho. Munhu anoromba kuda kurara newakadzi nyangwe wasiri wake ati isaini yeruchiwa. Munhu ane ruchiwa kana kuti munhu asingagutsikani nemukadzi wake wanhu ngarakaromwa anokwanisa kuchena na 15 munomu tiri munomu tiidaire dari 15 wakadzi anonga wachema munomu ndo urombo. Saka uyu kana akatobviswa urombo mubhuruko ati kana akatozwa kuti ndizvo bambo akabvisa something mubhuruko vakaitika changukufarira pamuri bambo ichoti muri munhu anotobatsirwawo muri munhu anotobatsirwawo kuti zvinhu zviite sei because kana chakatobviswa mubhuruko handidi kutanga vaimo tinomwe takatoita panzano muri kutondera umwe murume wanzi satani yes ikutoti pauyu pacho pazvomba pakatoburitswa kakamba kakatode mazita evakadzi vese matageti vakabviswa. Saka ichi hachisi chinhu chinobatsirika chisingabvisiki, chinhu chinobatsirika chinobvisika. Sekuti kana kwatinoita nani bambo ototi injini yakabhujunuru. Saka iyo zvawanoma sasa muchero wanoma asi chakudiwa kuita sei kuti chakatanga chiite sei chipedziswe kuti zvinyase kuonekwa zveswa chingabasa nini kana paine zvimwe zviripo pamusoro peizvozvo handiti zviva zvaongororwa zvinhu zvatariswa zvinhu zvadii futi zvinhu zvagadziriswa zvinhu zvinonaka turi kuda here zviro izvi wabvuma here kushaya twakabatwa neboko dare rese richizwa ndinoda challenge yandinayo izvozvo musi wechitatu mukomana wangu wakabuda paumba handiti kutaura zvekuitika kusaiti kwangu mukomana wangu wakabuda paumba mwana wangu ne 20 years uri apa abuda paumba akabva angoenda takafunga kuti bamwe munhu aenda kunyuye handitika
chitatu ana kuuya manhenacho, china ana kuuya manhenacho, chishanu ana kuuya manhenacho, matupa pasi 12 kuti anga makusena ano dzapera 8 minutes past 12 takazoponerwa tichizi mwana uripi kazi munoziva mwana unonzi Richmond. Ndikati Richmond mwana wangu kazi ari kunyazura right ari kuite izvi kazi ndomuona ari kufamba kudzimba dziri ikoko handiti murupasa pane chaatora zvikazi hapana tirikutya kuti pamwe anogona kuzorepa vanhu kwezvataura kusiyasa kudini kutsarukana right ndobva tachiti ndazotuma sekuru andatumawo kuti endaimo ndini endaimo batafundira nawo nwacho endaimo kungebanyanga twenoko iwo mukwidza mukombe musazoenge achidzika pa bhozi hatisazoti bhozi akatomborwara nepfungwa ichimurwa saka takachiti paachinouya watouya vazotamirwa vaazouya watouya ndatouya naye kunouya saka inini ndiri position yekuda kubatsirwawo nefuture yavanhu vangu because vana vangu ndio future yako. Saka mwana iyo watawakana uri panapa no tikuti isusu bambo nyaya yemwana wenyu yanga isiri nyaya yanga iri kuendere kuti pane zvemusha zvinhu zvamakatanga zvamanga musati mapedza ndosaka tapedza ichi zvamakatanga then mwavabatsirana makangodaro mwavabatsirwa kuti nyaya yechii yemwana nyaya idzozadii ndakubvunzawo ngemunin'ina wangu atitindizvo mainini nemunin'ina muri pano muriwo redi here kundibatsirawo maproblem ari kumafamba inini kuya kudare kudare kutorwadziwa ngemwana ene ngekuti hawadi kuita kubuda pachena hawadi kutorwa nditori redi saka kutouya asi mari yangu ndikuidawo mari yangu ndakavashandisira kuti wabatsirwa ndandinoda asi chinochupa ndechekuti koma unogona kutuma pano asi pauzozi ngapabhadharwe mari unodai kuita maoko haana kana sendi raanobvisa uyu wegapindura imi bambo avo vanhu vekuzokubatsira semhuri zviri kunetsawo mwana zviri kunetsawo zvese zviite sei asi chiripo ndechekuti munhu wese kana aisa dhora inoisawo ndochichengo chii but otherwise hapana chii hapana nyaya saka nyaya iripo ndekuti imi mbakuti zvakatangwa nani ndiani mureji apedze zvake zvakadii zvakatanga kana munhu azoti mabva ipapo muzoenda futi nechii mumwe yaimwe chii stage kana acharikwanisa kubatsirai zvese vakubatsirai chii saka the choice ndeyani ndeimi haisi yangu yes ndinokumbirawo nekuti apo kutomira kudai kuti zvosvike pamweni kuti sedzosvika kudai ndakatokumbira kuna samurenje ndikati samurenje ndaikumbira kuti mungomuzuriwo pachiri padare nekuti hondo yadzinosangana nadzo ndimi muri kuzviona saka taizodawo kuti munge muriko kudare ramambo tichikumbirwawo kuti dare redu ridini ripedziswe nekupiwawo wekuti zvienderere mberi nekuti pakazoita anofa kana kuita sei nekuti vanhu varoramba kubatana ndinozozi imimi hakuna chamunodini chamakashanda yeti muri kudini muri kuedza asi vanhu varoramba kudini kubatana saka vanonga waona apa ini handina problem izwai zvandoita mashandisiro andinoita daro zvisainimaaona mashandisiro andinoita inini ini changu chete kwaidhimba kuti nyaya yako yawataura inoda kuzobatsirwa nechii nachiremba nesvikiro nechii asi choice yachiremba nechii is not my choice, it's your choice. Saka mukatobvunza munhu atibvunzawo kuti uyu anotombuzwa wanga unotouzvaaiwazire asi anoziva kuti unobatsira kuti chii saka imimi kana muri chamurenje anokubatsirai handiti zvanga muri muti amurikuenda naye kumba kwenyu here ari kubatsirai kumba kwake here muda kuti mubatsirwe pasi pemusasa here panapa choice ini chandoda chekuti muite sei batsirwai kana munokwatsa kuti mapedza navamurenje
moti akatimbozwa futi uyu muri apo kuti izvo ndizvani saka chienda nemudisaidi kuti paizvo since paine ugombo kana kubata mukokoko unenge wakatoenda kwawakaenda zvabviswa zvinoripoti muridzi zvinoda kuzoonekwa saka iye mukoma ngaatitaurire kuti wakatora kwani zviro zvinoitwa nezviri zvinhu zvikatobviswa pamunhu iye anenge abvisa ane madzorere anoita zvimwe zvacho hazvidzorerwi zvinhu zvokuti zvinongobviswa zvozoparadzwa chinhu chinodzorerwa chinhu chemunenge mapinda mukontrakt nechii neapa kuti iwe washamwari ndiri kukupa 3 years uchishandisa chii chinhu ichi 3 years dzikakwana you come back nechinhu changu ichocho handiti ndovakatora chii chinhu changu kana unorinyiwa contract wobva wadii urinyiwa chii contract zvimwe zvacho zvokuti kana kupiwa mushonga werani uyu unongozienda une indefinite period kuenda kana zvazvo kunetsawo kudii tinozotozonanga vanhu mushonga werani wakazochinja kuita nyoka wakazoita kudii is because munhu anenge agarisa nacho kakawanda wobva azokanganwa mhiko paruzi famba nebheki wofamba nefront paruzi famba nesaidi wakufamba nefront izvo zozviziva zvautakamunii zvinga manje angaona saka chiripo nechekuti izvi zvakaita senge izvi kana akabvisa anofanira kugachiziva kuti kana ndatobvisa ndinozviita sei yes haambobvisi chaikwanisa kubvisa ita zvokuita hazviti kana iye maipa papo akabvisa pakutaura iye wachachataura kana paine mhiko yakapiwa kuti kana wabvisa zvinhu unozviita sei anokutaura izvo hani zviri machifoo inini ndakazwa kuti Samurai kutaura zvakataura Samurai wakati makadaidza muprofita madaidza muprofita hamuchatoziva kuti ndiani anditika mukacherera zvinhu saka zvinhu zvino zvachinja ndo zvakataura anditika ndo zvachinja ndo zvaakunetsa panapa chiendai kuna Samurai wachipedzi chiendai bye bye